Twende. Eh, ona Douglas oyo. Magwenzi Douglas. Madziwa Musoro Simbarashe. Ndiwe. Madziwa Musoro Edward. Ha? Ndiani wako? Munina wako. Changamire, nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo yamakawirirana. Anombodzako chitupa nemari yedare. Ari kudaro ndi Douglas Magwenzi, kutaura kuna Madziwa Simbarashe. Matoro maziva Simbarashe nani? Simbarashe naMadziwa Edward. Ndiani baba nemwana ndeupi? Edward naye na Simbarashe. Simbarashe. Mukomana nemunin'ina. Mukomana nemunin'ina naEdward. Oh, mukoma nemunin'ina. Alright. Saka muri kuda pfuma yani kubva kunani? Kuna Simbarashe. Simbarashe. Madziwa. Ah, oh, ndiwo uripo. Alright. Edward ati enda undozvimirira nyaya yako. Edward, Ah. zvakaitika pana Edward ndezvekuti ndopavaitokwanisa kubata uyu pana Edward. Oh. Saka takati mofamba musvika pana Edward. Aye. Edward ndiye achazodaidza mukoma. Ah. Saka akanyorwa. Wano, it's okay, zvajeka mani. Right, chitaurai, aripo here mukadzi wacho? Mwana wenyu arikuda hapo, hamuna kuuya naye. Alright, chitaurai tinzwe nyaya yenyu. Nyaya yangu Unotaura chidaisa Douglas. mukati. Unoti simudzei izwi. Alright. Vanhu vese vanzwe, imba yese izare nezwi ravo. Pamusoro imambo. Nyaya yangu ndeyekuti ndine nyaya nemukwasha wangu uyu. Mukwasha wangu taambe tichiwirirana mumashure umu zvakanaka-naka. Akatombosvika pakundipawo mombe mbiri tichiwirirana zvakanaka-naka. Kuzobva ipapo kuchiti mukwasha chindoonawo zvepakasara paya. Mukwasha anoti a ndiri kuuya baba musi wakati, wandipa zuva, zuva riya harisviki. Dzikare pamwe tichasangana futi tobvunzana. Pai ndakazokundikana ndikazodai, ndikazokundikana ndikazodai, saka hai zvino izvi musi wakati ndiri kuuya. Oh, zvakanaka. Date riya harisviki futi. Achingodaro, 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 achingozvichengeta. Right, iye zvino izvi ndofunga kuti muna pandakapedzisa kutaura naye makamuri munofunga ari March, auya kunhamo yemuroora wake kumusha uko, ndokumusha kwatiri tese. Takaviga muroora wake zvakanaka. Ndakuchionekawo mukwasha uzvinyaradzawo, ndakudini, takumboenda. Zvakanaka ibaba, maita zvakanaka chaizvo. Zvino haa baba, aiwa, maita magona. Inini manje zvandiri kuita ndezvekuti ndobva toburitsa list, pepa rangu iri ndiyo list yeroora rangu kwenyu iri, ndatouya naro. Zvandoda kuita ndezvekuti mangwana ndiri kubva panapa, ndichatsvaga vakomana vandinonosiya kwachenda mbuya kwakaenda mombe dzangu, vonotinha mombe dzangu. Inini ndinozokufonerai mangwana manheru ndichikuudzai kuti ndiri kuuya riini nemombe. Kana ndakutauriraiwo, ndanchikumbirawo kuti sezvo samukuru wake ari kudhuze neni, ndanchikumbirawo kuti imi mugondiudzirawo samukuru uyu kuti azouye tisangane kupi, kumba kwenyu. Zvakanaka mwanangu, hapana chakamboshata, ndongoona ndiwe zvaunenge wadini, zvaunenge waita. Hapana, ini ndiri kuhangu kumba, ndakuenda kumba. Zvikanzi ha zvakanaka baba, aiwa, handa ndozvo. Saka ndakatouya nepepa iri, ndakatouya naro ndisadi ndisapura ndisazonetseke nemi, nepepa rangu ndinaro iri. Kubudisa kunditaridza pepa. Zvakanakai. Zvakanaka, ndadzokerawo kumba, ndagara. Mangwana aya hakuna shoko, mangwana hakuna shoko, kusvika nanhasi. Saka ini ndakabva ndaona kuti ini anguva ndabva nemukwambo kumashure kuti chingokoromiswa zvisingaiti, anenge akuda kutamba nemichiramu. Zvino michiramu handichigoni, ndoendawo pana mambo. Mambo andionerewo kuti ndizvowo here zvatingaitikowo izvi. Saka ndauyawo pano. Asi wachiri wese nemwana wenyu? Ndoti vari vese. Hamutozivi kuti asi ndoti Handitozivi. Asi hamuvhakachirani nyaya natezvana? Ndinovhakacha, ndinovhakacha, asi iye manje akashoma kumuonapo. Ehe, pamba ipapo zuva randapedzisira kuonana naye uyu, takarara ndofunga mazuva mairi nevadzimai vangu tichirara kutenda mumafloors, handina kumuona. Akazosvika mangwana acho makuseni, achisvika achipinda pagedhi apo, mudzimai wake akati, "Ah baba, nhasi mvura inonaya." Ndikati, "Indava?" Kanzi, "Mukwasha wenyu apinda pagedhi apo." Ndikati, "Oh." Abva apindawo zvechokwadi, takakwazisana, takakwazisana, vadzimai vangu varipo, tiripo tese, taomberana, otobvunza vana mbuya kura vana mai vangu ini zvakanaka-naka, vese vese kumusha zvakanaka-naka paya. Tapedza ndikati, "A mukwasha, tichambogeza, wawana taisirwa mvura yekugeza. Toda kuenda kupi? Toda kuenda mutaundi, sezvo tiri kumafloors tomunotsvaka-tsvaka zvekutenga, toda kumboendawo kutaundi." Ndobva tabuda zvedu navadzimai vangu kwakunogeza. Ndichidzoka kunogeza, tichipinda mumba, takaona hamusina munhu. Atoenda mukwambo. Ko aendepizve mukwambo wezvanzi muchingobuda kuenda kunogeza, achibuda achidiwo achienda. Ndokupedzisira kuonana, kuonana nhasi pano. Iyo mukwambo iri kutaurwa zvamuri kuda, hamuna kuzopedza kutaura kuti muri kuda chii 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 chamakawirirana, list yacho. Kuna here pa? Chichitaura zvasara, kuti abva angopindura zvakazara. Zvasara ndezvekuti pane mombe 7 dzasara, kuti mombe yamai chiita 8. Neyechimanda haana kubvisa. Kuita 9. Then 1 plus 1 yamai ne1 chimanda. Handi ndizvo chete zvasara, handiti? Aha, izvo hanzi uchipindura rizere kuti ko inda uri kunzvenga semuramba. Pamusoro dare, pamusoro mambo. Ya, zvakaitika ndezvekuti gore rapera tichibva ndoradza ambuya vatezvara vangu, baba vakabvumira kuti itoona tezvara vangu vati kuda kunogadzirwa tombstone kumba kwaambuya vangu. Ambuya vangu vakasvika, saka vachibva vanzi mombe mombe zvakasara-sara chaingotidii kutitsvagire. Tabva tese ikoko, vakati amukwambo ndipowa mombe imwe chete, ndikwanise zviri kudiwa kwanani kwana baba. Tabva tese tichisvika, taparadzana, wazodzokera kumusha, tawirirana kuti ndichazodzika kundovaratidza, tichazodzika kumusha kundovaratidza musha kuzi nhamo yakaitikira kuno kuHarare, yakaitika kuHarare. So saka handina kuzodzika kusvika tazosangana kunhamo kwangu, vachiti takasangana muMarch. Ende zveshuwa March ndakadzika ndichida kuti sezvo taenda kunhamo ikoko wototakura bepa rangu, ndikati haa, ndikandaa kuti nditore mombe dziya, ndikatati mombe iyi tichibva taita sechinyora chi chinyora pasi. Saka ndaenda kwachienda mbuya, kwakaenda mombe dzangu andiri kutaura kwacho ikoko. Ndakasvika kushaya munhu anogara nadzo asipo. Zvinhu ndezvepaukama, ungoti wakadzitora kubva kumba, taingodzifudza dziri pamwe chete, wodzora kubva kumba, hapana kutaurirana, hapana kuti wotondorimisa kuminda munyowani yakawana kuti kwachena mbuya kuya. Takasvika kutamutsvaka nepamba pacho asati akwaziva, taishandisa foni, takazosvika kuti tasvika kuona foni iya haichaita. Tazotopfuura taakuenda taakumachepi, foni yakutanga kuti tadi. Saka ndo zvakangoitika pandasvika pakuti Inini handina kuzodzosa shoko kuna baba kuti vanhu vaenda vatsvaga ndavadi ndavashaya. Nanhasi padziri handisati ndatosvika kuziva kuti pamwe pacho apa. Dziri mombe dzako here kana kuti dzangu chaidzo dzekutotenga? Uchitaura kuti hauzivi pane mombe dzako. Mozvazvo zvakaita, taichengeta mombe idzi pamwe chete namudanga rimwe chete namukoma wangu. Wana wamukoma wangu ndo waku wakatsvaga minda yavo minyowani yakawana, saka mombe taingobhadhira mujana mumwe chete, dziri mudanga rimwe chete, dziri kumusha. Tinoziva kuti uri serious here, kuti nekuti toziva kuti mwoyo wemunhu pane ndo pane pfuma yake. Ingani ngombe dzako? Mombe i3. Pane pfuma ndo pane mwoyo wemunhu. Mwoyo wemunhu uri pane pfuma yake. Then iwe wotaura kuti pane pfuma yako hauzivi. Ya, zvazvakaita ndezvekuti zvinotirwadza, asi pamwe pacho tinogutsikana kuti taingochengeta pamwe chete. Nhasi dziriko hadzi dzakachengeteka, asi ndinoda kuti ndidzitere, ndidzishandise zvatoda kudzishandisa, ndo pane. Asi kuri kumusha kwedu. Saka dziriko mombe nhatu idzodzo? Dziriko kumusha kwedu, kune dzimwe dziriko dzekuti pandakataura nababa ndaigona kungwa dai ndakazonge ndanyatsoona gutsika ndashaya, ndaifanira kutora kune dziriko kumba kumusha kudhuze nekuna baba chaivo. Kune ngani? Ah, kune dzimwe three. Three. Saka iwo mombe dzamakawirirana kuti ndidzo here dziri kutaurwa nine kana kuti ingani unowirirana? Ya, bepa rangu rine 9 minus 2 To make seven. To make 7. Ndowataura kuti wakabvisa mombe two to make seven. Alright, saka seven, three dziriko kumusha izvozvi? Ya, three dziriko. Zvadzakaita ndezvekuti dzekutenga nekushanda isusu nemufana wangu i3, dzimwe dziri dzekungosiyiwa nevabereki. Vabereki wakatofa? Saka ndima waridzi wadzoka? Tisina vabereki. Ingani dzevabereki idzodzo? Vabereki 3, dzedu isusu i3. Saka dzako iwe ingani, kwete dzedu, dzako iwewe? Dzangu inini i2. I2. Then uko kune three kwauri kutaura kuti ndekupi? Dzandakashanda inini dziri ipapo. Chenambuya. Pachenambuya vanotaura. Papi pacho? Ah, vanongoti just out panoperera tara, tiidai kuenda ndipo wakaona mishango inowana kumana. Saka mabharana okubatsira kuti dzione kuita 5? Makati? Dzinenge dza 5, 2 plus 3 kuita 5. Ah, zvadzakaita ndezvekuti dzevabereki dzine inini nemuninini tiri two, dzangu dzandakashanda ini dziri two dzega, dzandakashanda ndega ini dziri two dziri chete dzangu ini. Saka dzako ingani chinhu? Kusanganisira nenhatu dzekwatenambuya dzinobva dzaita 5. Alright, ndazvinzwa. Ndiri kuti inini dzakasiyiwa navabereki tiine mufana tiri pamwe chete three, right? Bva ndazoshandawo ndega ndikatenga dzangu two. Imwe yechi3 iri pachinambuya ndeye mufana wangu. Atongori magwai mana wakatora kundorimisa chete, dziri pachinambuya. Idzi dzedu dziri kuona sevana vabereki dziriko kumusha, ndokune dzinobereka dzega dzega. Idzi magwai mando akatinoya. Ndinoti dzako chaidzo ingani? Dzangu chaidzo i2. Ndo dziri uko? Ndodziriko, asi kana ndine zvekuti tingati ndida kupa baba kune dziri kumusha, tinokwanisa kuti tinotaura nemunin'ina wangu, hapana chinoramba, because kudhuze nekudhuze pane kuti makwezi dzinobva apa hatadzifambira. Idzo dzitori kumusha pamba kudhuze nekudhuze, ungobva next village kuna nemwe. Saka nhatu dzacho idzodzo unondobvisa rini? Yeah. Dziri kumusha uko. Chikumbiro changu chava chiri chekuti kune dziri kumusha dzacho, tichiri kuendesa vana kuchikoro. Ndaikumbira kuti ndinowapawo, ndikawapawo mombe one, ndokumbirawo kunzwawo kuti ndikakwanisa kushingirira kushanda zvakare panguva yakadii, ndikapiwa zvezuva rekuti ndoendesa imwe. Sani tinoti isusu wondowapa one, handiti? Pa7 panombasara 6, right? Toti gore rinouya. Pano pamunokohwa unoapa mombe 3, rinozotera racho raunondokohwa zvakare woapa mombe 3, because unenge uine gore rese kuti useenzere mombe 3 idzodzo. Pamusoro yechikumbiro, tarisiro yekunge kutobvisa dzakawanda unonge uinayo munhu, asi mukuzoshanda mukushawashawa kwatinoita kuti ndosvike pamakore andasvika nese ndapedza kuvaroorera, handaitombotarisira izvozvo. Saka ndikati rinoteera iri ndoti 3, rimwe raindozoti 3, zvinogona kuzoipomuka. Nditiwo chichemo changu chaizvo yekuti panopera mwaka wega wega, sekuti tikanyora date kuti musi wa1 September, musi wa1 next September next year, nekuti kumba kwacho kune vana vari kudzidzira, vari kuenda kuchikoro nemhuri yese yatiri kudai kuchengeta. Saka tochikumbira kuti zvingaite here kuti gore rega rega, kana zvandirerukirawo ndinototaurawo, haa, ndakwanisa kuita dziri mbiri, zvinoita here nditi gore rega rega mombe imwe chete, mombe imwe chete? Mupe gore rega rega, nekuti ane mhuri yaarida kuchengeta, roora gore rega rega. But iyo ndo yachandoona kuti uri kuita here yekutanga iyo yaunobva, yekutanga yauri kundobva, usakandodzibvisa, touya totora dzese dzacho mombe dzauri nadzo ikoko. Yekutanga iyi ndoichaona kuti tokupa gore rega rega muna kupera kwaAugust, gore rega rega unenge uchiendesa mombe 1, mombe 1. Asi chekutanga izvozvi muchibva weekend ino, woendesa mombe 1, handiti? Ya, ndirifanzwa ndaikumbira kuti tikazvita musi wa1, nekuti weekend ino tikadzokera kuHarare kwacho kune function yekuti vana mai vacho vari vane mastudent vanodzidzisa kubika makeke, saka vane mutambo wavo weekend mangwana. Saka musi wa1 wana tezvara hakusi kure, vanounza mombe 1 iyo, then mari yamakasenza yekueka yekumunza kudare imari? Uchivata panapa ndakabvisa mari yakuita $90. Mashure me$90 ndaisobvisa $10. Ita $100. Kuita $100. Musi wandauya kuzo ipo pandakauya kuzorekodha kwacho ndakashandisa mari yakuita $13. Alright, aiwa, apo ndizvo zvokwasha munototeera kuti mufambe. Toti $100 iyoyo iyo musi wa1 wogadzira $100 nemombe 1 yaunopa tezvara wako, handiti? Wo mombe iyoyo, then kana asina kubvisa musi wa1, mouya isusu tondotora mombe dzacho dzese dziriko, nekuti anenge atadza kuimbika, tinozomuimbisa sei? Asi gore rega rega for the next 6 years, nekuti ai i7 mombe dzenyu dzasara, one akabvisa kosara 6, for the next 6 years anenge achibvisa one pagore, nekuti ane mhuri. Hatizodi kuti azowana watadze kurarama. One every August anenge achibvisa mombe yenyu one, by August, by August, by August, for the next 6 years, okay? Ndaida kumboraira hangu ipapapa. Mukati? Pane pandaida kuti ndinyatsoire zvakanaka. Ndezvekuti iye handisi kuziva kuti pepa rake ari kuti haana pepa rake raainaro, nditi? Aiwa, tamabvumirana wani kuti mombe 9, iye akati, "Ah, no, ndinowirira, asi ndakabvisa mombe mbiri." Haana kuramba. Ndapanzwa, aiwa, ndapanzwa. Ndapabata mari ndakataura uyu, kana aizvina kumubvunza kuti mudo akanga wati mari, ndakamutaurira. Aiwa, tapedza kutonga, tingarambe taakudzokorora nyaya? Tatopedza, tikamupa iyo, handiti, kuti munondopuhwa musi wa1? Chapataida kunditaura hangu ndepekuti ka ndinovaziva vakwasha. Aiwa, tati dare Saka mayanawo kudare. Kana asina kubhadhara musi wa1 sekutaura kwaaita, munouya, dare roenda kundotora zvinhu kumba kwake. Nedzimwe dzevabereki idzodzo dare rinotakura. Handiti? Ndiri kuzvinzwa kuti dai zvichinga zvichiita saizvozvo zvinenge zvisina kushata, asi chinozoita chekuti ha, ndinomuziva, ndomuziva hangu chaizvo kuti ha, kutaura Naiwa Magwedzi. Nimauya kudare nekumuziva kwenyu kuti anonetsa. Imi muyai muripote chete kuti mombe yangu handitati muri kupuwa musi wa 1. Musi wa 1 wasvika vanouya kutora kumba kudhuze iko kandi. Anounza kumba anokuziva. Ndozvinokunaka kumba anokuziva samukuru akari. Aiwa kazhinji mombe dzeroora munoenda kundotora. Ehe. Haatini. Ehe, munotuma wakomana. Vanondotorera papi? Pamusha penyu. Munotuma wakomana musi wa 1 pamba penyu woenda. Wakadzoka wasina imimi hamutauri naye kana kurwisana naye. Mouya kudare kuti zvamakataura muchaizvionai munhu wenyu uyo anonyepa haana kudii kuzviita. Chete chete. Matopedza. Ehe. Mati patisanyatsobata zvakanaka. Sorry. Imi munozoya musi wa 2. Musi wa 2. Ehe. Alright. Ndapanzwa ipapo. Tobva ipapo tozoenda pastage ipi? Gore rega rega anenge achibvisa mombe 1. Musi wa 1 achibvisa. Apa ari kundokupai mombe ne$100 musi wa 1. $100 yemakosi yenyu kumuunza kudaro. Makosi angu andaita tiri kuti pandakauya musi wacho ndakasenzesa marota. Mambo wataura kuti ikodzero yenyu satezvara kufambira pfuma yenyu mangopiwawo makosti emasaloni kumudaidza. Zvimwe zvese izvi munemo munofanira kubvisawo mari kufambira pfuma yenyu. Ezvo mombe muri kupiwa. Ndazofambira kwacho. Unopawo hombe kana inobereka nyama yekutanga. Ndazofambira kwacho kwaita rwendo. Alright. So ngatichisiruke rutende. Aiwa, kuti tazvinzwa yedu tinotenda kuti tichizodarika ipapo munhu anochisvika. Alright. Ndinodoita zvinodoweka. Natezvara. Tichkach TV, inonakidza zvekuru.